ndakanzwa Edna ari kutaura nyaya yekuti mune sexual abuse which is kubata chibharo kwevanasikana kwekuti vakomana vanokwanisa kungoita zvavada neni. Ungati dambudziko iri rakazara sei mumastreets? Rakazararo kuvasikana vechidiki handiti nyange vakomana but kwete nevanhu vemustriti nevanhu vekumba. Nevanhu vekumba? Tone mazidhara ematumba anotouya. Madhara ematumba anouya chii nyatsakutitsanangurira ipapo. Madhara atone mota yakanaka yekuti hamutombomufungira kuti ndo zvaangatoita izvi. Anongototora kamwana kadiki ototi anzi ndokupa mari ndorora neovhara naye nekumashure. Vanoenda neni kana kuti chii chinoitikeko? Vanoenda nawo. Kupi? Mheno kwavanoenda isitozongono mwana akurwara sekuti musikana kuti mukomana akutongozviitira. Womuvhunza ozokuudza sitozongokwanisa kungomuperekedza kuchipatara kunomusiya kuNewstart chete. Saka tikatarisa isusu vezera renyu tomboti vanenge vaita pamuviri vanonobarira kupi zvekunzi munhu anoenda unonyoresa kumbotariswa asati azvara kuti mimba iri kufamba zvakanaka here? Sevhisi iyo inowanikwa kuidhizi. Wakutokotsira here Maisha nini? Aiwa ndisi kukotsira. Wati saka vanoenda kupi? Kuidhizi. Kumbare. All right.